Maita henyu vadiotari tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show chirongwa chamama kamirira. Muzvirongwa umu tinokanga zvakasiyana-siyana asi zvichibata upenyu hwedu nenzira dzakasiyana-siyana. Nhasi tine chirongwa chinopisa-pisa. Chirongwa chehukama unenge tsuro nembwa. Unonetsana vazhinji izvo zvamanga tiriudze kuti aisi tinogarisana zvakanaka. Kana muchigarisana zvakanaka, aiwa tinokutendai. Hukama hwevanhu vatingati maloja nevaridzi vedzimba unenge une kakukakatana. Ndepapi pavanokonana, ndezvipi zvinokuunisa. Regai nditore mukana uno kukusumai kunyanzvi dzedu, asi mimi ndinokutendai nouwandu hwenyu nekwamabva. Regai nditange nababa vari kunze vachitiudza kuti zita ravo vanonzani, vabva kukambani, vachibata sei. Zita rangu ndinonzi Munyaradzi Pindura, ndiri housing management officer kana kungoti housing officer kuCity of Harare kudepartment rehousing. Tinokutendai nekunge muri pano. Ndinonzi Miss Maingi Hama, ndinobva kuMinistry of Local Government, ndokwandinoshanda ndiri ikoko. Tinokutendai nekunge muri pano. Zita rangu ndinonzi Chief Inspector Chidede Zelda, ndinoshanda kuPress Public and International Relations kuPolice General Headquarters. Tinokutendai nekuti tsigira tine mudare vakatikoshera zvakare ari pakati pedu. Baba? Zita rangu ndinonzi Ngoni Mupfurutsa, ndiri kuMinistry of Local Government, ndiri nengwe dare rent board. Tinokutendai. Saka vari pano tinotaura tichinzwa kuti nyaya dzedu dzinofamba sei. Muongororo netsvakiridzo yatakaita, takaona kuti kazhinji vanhu havanai mufaro. Saka ndoda kutanga nemi ndisati ndaenda kunyanzvi. Makasunuka kubvunza mubvunzo, makasunuka kutaura zvamunoona. Hazvirevi kuti zvamataura imimi ndo zviri kuitika. Nekuti vamwe vanobva vataura kuti Mai Chisamba tikataura landlord vakaona program ndabva ndatopiwa notice. Saka tiri kukumbira ikoko kune varidzi vedzimba kuti inei hurukuro chete, musavadzinge nhai. Ndombotanga nemukwasha wechidiki. Ndoda kungoda kutaurawo panyaya dzezverent board kuti vechidiki vazhinji sese patiri kukura hatisi kuziva kuti kune dare rerent board. Ndosaka kazhinji kodzero dzedu isusu tiri kubatirirwa kana kumadzimba matinge tichiroja nokuti hatisi kuziva kuti kune dare rerent board riripo. Dera ngara riripo ratiita kuti ritiburitsirwo pachena kuti variko, kana tine zvichemo toendawo ikoko. Ndizvozvo, asi kana muchinge muri pachirongwa chenyu chakakosha sechino, tinokuunzirai vanokosha. Nhasi vari pano kuti vakudzidzisei, vakuudzei kuti tiripo, nekuti dai vanga vasingakoshe vanga dai vangoti tiri kuofisi tine basa, asi vauya kuzoti imimi muzive kuti kana mukasangana nemadzudzo varipo. Ndombe yapa muri sekuru, chiri kuita kuti vanhu vakweshane chii? Vana muzvina dzimba vasiyane nezvinotevera. Vanodai, vanoti ivo vanoerekana vangokwidza rendi, havatauri. Vanongoti vanokutumira chipepa nepasi pegoni voti rendi yedu yakakwira uye vanoda mayusa. Tinoziva zvefuti kuti madzimai avo vamwe vanoti kana madhrowa makabhoti akakiwa vanodhonza madhrowa avo, votora shuga, votora upfu mumba meroja. Hakusi kuba here ukusekuru? Kuba ikoko, asi ndo zvatati ngavasiyane nazvo. Tinoziva futi kuti vanoti ivo munhu ungaenda kubasa, ivo vanokiya magedhi. Haugoni kukumbira kubasa kuti ndotopedza na6 nokuti gedhi redu rinokiwa na6. Hazviiti izvozvo. Saka tati ngavasiye izvozvo. Mashoko akanaka rutaurwa nasekuru nai. Nyanzvi dzedu dziri kunzwa zvichemo. Ndiri kuuya kwamuri. Amwene, taurai. Ini mvunzo wangu wanga wari pakuti panyaya yatogarisana nematenenzi edu aya, mutemo unoti kudii munhu akadhifota kubhadhara, nekuti pamwe pachona ukamuti une chikwereti changu chibuda hako uende, akaenda kune vezvemutemo anononzi mupei 3 months akagara achitsvaga kwekuenda, iye ane chimwe chikwereti. Saka ndoziva kuti mutemo unoti chii munhu akadhifota kubhadhara imba. Munenge muchimbonzwisisana uchiti pamwe achandipa. Saka mutemo unoti kudii ipapo? Ndizvozvo zvichadaidzwa. Handiri mukunzwa pane dzimwe dziri kubatawo mapurisa dzaitaura nasekuru kuti munhu anongopinda akungotora shuga muchikabhari chemunhu akungodhonza kuti pamba pangu ndoya pamuri amwene risati aenda kudari. Kana muchigara muri pamwe chete munenge matoumba hukama, munotofanirwa kunzwisisana pazvinhu zvese zvamunoita. Asi zvinhu izvozvo hazvisi kuwanikwa zvichiitika. Ini ndinenge ndiri loja, ndasvika ndiri kugara pamba apapa, ndichaitawo vaenzi vangu vanopota vachiuya. Uyu landlord pamwe hazvisi kumufadza, wonzwa vaenzi vako
vari kuzowandisa. Inini handingadzinge hama pamusaka pekuti ndiri kuloja. Wona mangwana wakupiwa notice kwekuenda ndenge ndisina. Saka ndotogara ndataura kuti ndichavhakachirwa nevanhu 2 here pandichagara pano. Mubvunzo wandoda kuti tikwanise kubatsirwa nauyu. Ndizvozvo regai ndimbotora kuna amweni. Ini ndiri Pamaroja nesu pauchapa. Pauchapa apa panoti anenge ane vana, mvura inongoswera ichingopopoma payadhi, mapepa achingotaiwa kuti umutsudze, anobva atsamwa kuti vana vangu vanonetswa ipapo. Ndizvozvo zviri kukakatana, ndiri mukuzviona. Varidzi vedzimbawo vari kutaura kuti isi hatidi zvetsvina izvi. Kweiwo uchapa ndehweiko nai? Ndomboya kwamuri ofisa. Panyaya dzabuda apa dzinokubatai ndedzipi dzamungajekese kuvanhu kuti izvo matidena? Ndinokutendai Mai Chisamba. Isu semapurisa mubumbiro remutemo ratingati Constitution of Zimbabwe section 219 kana chatingati chikamu 219 chinoita kuti mapurisa anoita basa rei. Mapurisa anochengetedza mutemo nerunyararo munyika uye kuona kuti munyika mune kuchengetedzeka uye kuchengetedza vanhu nehupfumi hwavo hunosanganidzira idzo dzimba dzatiri kutaura nezvadzo Mai Chisamba. Ndizvozvo hanzi basa renyu ravo nderokuona kuti imimi makagara makadekara. Handitika ndombouya kwamuri baba Pindura panyaya dzabuda idzi dzasumudzwa idzi. Panyaya dzasumudzwa isusu secouncil secity of Harare tongoda kungodzidzisana nekungoonesana kuti kunonzi kuloja kuya kana kuti kurenda ingori nguva iri temporary, hakusi kuti sewatafira pakuloja. Saka patinoloja paya ngatizive kuti tofanira kunge pamberi apo tozowanawo pedu patinosiyira nhaka kuvana. Torega kuti imba yerented orambiriramo wakutoti handichabuda, wakutoudza vanhu kuti ndinemba kuHarare. Ibvo waziva kuti imba iyo it's either ndeyekanzuru kana kuti ndeyarendirodi ningi. Ndizvozvo vekanzuru ndozvavari kutaurawo kuti kweimimi munotambudzikireiko nokuzvipa upenyu hwekuti ndiri muloja. Iko kuine mukana wekuti nemiwo munogona kuita imba yenyu. Ndakuya kwauri Maingehama. Vanhu vari kutaura kuti isa hatinyanyoziva nezverent board. Pada mungatiudze kuti rent board ndiani, inomirirei, panyaya yatiri kukurukura pano, imi penyu ndepapi? Regai ndingotaura ndichiti rent board idare, it's a special court rakaumbwa kubudikidza neinonzi Housing and Building Act chapter 2207. Ndiyo yakagadzira kuti kuve nedare irori rinonzi rent board. Rinozoitazve kamwe kamubhuku kemutemo karinoshandisa kanonzi SI 32 of 2007 kekuti munhu wese anogona kungonotenga, ndeke munhu wese hakasike kuministry chete, kekuti muone kuti magarisirano amungaite nezvamunofanira kuteedza pakugarisana kwamunenge muchiita zvinofamba sei. Regai ndiende kumubvunzo wabvunzwa nemwana wekuti hatitozivi kuti kune dare irori rinonzi rent board. Regai titaure tichiti pane makore atakambofamba, ndofunga 3-4 years ago, tichita anonzi ma-awareness campaigns ataifamba kuma-police stations tichisiya kunyange tuma-flyers twedu. Why ma-police stations? Nekuti tinoziva kuti nguva zhinji pakaita friction kunyange pakati pemurume nemukadzi, pakati peloja natenant, first port of call yevanhu ivavo kana vachida kugadzirisana kumapurisa. Ndizvozvo ndakuita sendinokumisa, asi kana tadzoka muchikamu chinotevera munotangira pamatangira ipapo. Nguva yedu muchikamu chino yatisiya, ngatisangane muchikamu chinotevera. You're beautiful, you're beautiful.
itai nyevadikani, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa Mai Chisamba Show, umo tiri kutarisa kakukweshana kakukakatana vakagarisana zvakanaka. Tinongoramba tichingokuti makorokoto, hatisi kuda kunzwa kuti aiwa isitigere pedu zvazvo zvakanaka, fanike landlord vachanototipa muriwo kana makabheji avo ndova vanotipa. Aiwa, hachisicho chirongwa chanhasi. Chirongwa chanhasi ndechekutarisa kuti kuindava chiko chikonzero muri kunetsana. Mainge hama anga ari kutsanangura mubvunzo wanga wabvunzwa kuti hatizive nezverentboard. Ipapo pamambokurukura mati makore akapfuura makamboenda kumapurisa kunotaura kuti muchisiya zvipepa zvenyu kuti vanhu vakuzivei, ko makazomiswa nei? Musoro Mai Chisamba. Hongu hapana akatimisa. Regai titi kubudikidza nekurongeka kunenge kuchiita vakuru vanotipawo nguva yacho yekufamba, zvazvakambotibatikanei, asi tikuda kutotanga kutozvisimudzira kuti tiite futi anonzi ma-awareness campaigns iwayo ekuti dare irori rinonzi rentboard ringe richizivikanwa kubvira munhu wese. Tofunga vanhu vanongotanga kuloja kubvira pama-18 years, makore magumi nemasere. Ivavo munhu wese iyeye anofanira kunge achiziva dare iroro rinonzi rentboard. Ticharamba tichingodzoka kwamuri senyanzvi yedu. Regai timboenda pana baba mupfurutsa vabva zvakare kurentboard. Munyaya dzabuda muvanhu mamupfurutsa maona sei? Ava ndinotenda Mai Chisamba. Ndingati chimwe chikamu chandaona chabuda inyaya yekodzero. Hukama hunovakwa pakati pemunhu anonzi landlord nemunhu anonzi tenant, muroja naanorojesa. Munoona kuti chimwe chinhu chatinoongorora ndechekuti pane dambudziko rokusaziva mutemo rakanyanyisa. Zvekuti vamwe vanoti kana vakanga vachirojesa dzimba idzi vanobva vaita kunge masabhuku. Havazive kuti vari kurojesa vane kodzero. Saka chatinoda kuti tionese ndechekuti kana munhu achinzi muroja ane kodzero. Chinoitika kana ukanga wapa imba yako kurojesa kumunhu, kureva kuti hausisina kodzero yekupinda mumba imo, inongosara yangova yatingati pachirungu ownership. Iyi yekuti uve nayo yavanoti pachirungu possession, unenge usisina. Saka zvatinonzwa izvozvo vamwe vanotopinda vachinotora zvinhu mudzimba kutoreva kuti vatotyora mutemo unoendesa kujeri. Saka kodzero inofanira kuti izikanwe. Toenda pane chimwe chavataura inyaya yekuti muridzi wemba anogona kuti no, ndoda mari yakati. Nyaya yemari yekubhadharwa kwerent chinhu chinofanira kuwiranwa pakati pevaviri, landlord natenant. Haifaniri kuti iwane mumwe munhu anoimpoza. Kana inini ndiri tenant ndisina kuwirana nayo, handimanikidzirwe kuitambira, zvakare haidzingirwe munhu mumba kuti ndatadza ndaramba kuwirana nerent yawati ndikupe. Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa Nai. Vadikani muri kuzvinzwa kuti hanzi kana mapa munhu imba kuti imimika ndimi muloja kana kuti tenant pachirungu, munogara umu, zvaakureva kuti imimi varidzi vemba matsaura imba iyoyo. Hamuna mvumo sekutaurwa kwaitwa nenyanzvi yedu, hamuna mvumo yekungoti bherevere. Vamwe vanotorambidza vanhu vagere pamba kuti kana mango dzaibva mutore, vanotouya kana kubva kwavari kuzotora mengo Nai. Vanoita kunge vachasiya vanyora malemoni ari mumuti kuti 1 2 3 kuitira kuti kana vazodzoka izvozvo zvichapindurwa. Tinoda kunzwa kuti kana wagarapo pane michero pane munhu ari kugara mumba mako anosununguka zvakadi, asi ambuya vataura zvakanaka kuti nyaya yeuchapa haina kunaka. Hapana angamboda uchapa, nekuti kana munhu achikuudzai kuti itsvina yakaipa ine zvirwereka, kunetswa here naye kunzi gezai, kunetswa here? Saka isusu tinoda kunzwa kuti vanhu vanofunga zvakadii, nekuti pane mutsauko pakutukwa nekuyambirwa kana kutsurwa murudo. Nai, handi ine nyaya yedu tiirove. Loja na landlord. Mumwe anoti kana ukatsura loja ndobva rataura kuti mutemo takapuwa nerentboard. Iwe landlord hauna door, nokuti rentboard yaye loja. Saka ndiri kukumbira kubvunza kuti kana loja richitadza, rentboard yakungorevera maroja chete here? Ndizvozvo mubvunzo wakanaka wavatauraka. Ndowe kwauri Chimandani. Zvinezvi malandlord mazhinji vakungoti tinoda kubhadharwa nemayusa. Handizivewo kuti kukanzuru kudzimbawo dzakakwirawo dzakubhadharwa nemayusa here. Ndo mubvunzo wangu. Ndizvozvo. Tinotenda. Isusu secouncil titoriwo malandlord pachezvedu, tine dzimba dzatinorendesa
muguta kumarokesheni akangosiyana-siyana. Kwedu hatisati takubhadharisa zvedu nemayusa, ndo hatisati tasvika ikoko, and hatigoni kuzopindurirawo zvedu kuti zvinobvumirwa here kubhadharisa ne-US dollar kana kudii, but isusu dzedu dzatinogavhena, dzedu dzatinotungamirira, dzedu dzecouncil tinobhadharisa nemari idzodzo dzatiri kutambira. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Munoziva vanhu tinongoomeserana nekukara. Tinongoomeserana nekukara nekuti matinoshanda matiri kutambira umu, mari dziri kuuya mumabasa edu ndo dzemuno munyika yedu. Saka munhu anenge achioma kuti chinhu changu ndinochida nemari yekwakati inenge ichibva kupiko. Ngazviuye pakuungana pakutaurirana. Regai ndimbodzoka kudare zvakare ndomboya kwamuri officer. Muongororo yatakaita netsvakidzo takaona vamwe vanhu vanoti kana zvaoma munhu asingabhadhare mari sezvataurwa nemusikana uyo, vanobata kana television, vanobata kana fridge yemunhu, kuti kana mazondipa mari yangu ndosunungura zvinhu zviri pamutemo here muziso remupurisa zvakamira sei chief inspector? Mazvita henyu Mai Chisamba, isu semapurisa pakudyidzana kwatiri kuita nevanhu munharaunda tiri kuona pakugarisana mhosva dziri kunyanya kuparwa Mai Chisamba. Kurovana vatadza kuwirirana vakusvika pakurovana, ko iko kuputsirana midziyo kana mafafitera edzimba kana magoni vakubuda voti ndindakarisai. Imhosva iyoyo mumutemo wedu watinoti weCriminal Law Codification and Reform Act. Tozoyazve imwe nyaya Mai Chisamba yekutukana vachishandisa mazwi makukutu. Mai Chisamba takazviona kuti zviri kuitika chaizvo. Imhosva kutora chinhu chemunhu asina mvumo yakupa kuti uchishandise. Ko kana vadaro imi semapurisa munoita sei? Munhu auya akatorerwa fridge yake, atorerwa stove yake, tinoda kuti vazive zvinoitwa nemapurisa. Vanoita sei mapurisa? Mai Chisamba, isu tinonyora pasi kana paitika zvinhu zvakadaro, nyaya yoenda kudare redzimhosva. Imhosva kutora woshandisa chinhu chemunhu. Saka munhu anosungwa. Munhu anosungwa. Uchirirai ofisa maoko. Munhu anosungwa. Hapana ane kodzero yokubata chinhu kuti kana ndabata ichi ukasandiitira izvi imunongono mhangara chete. Ndinozviziva kuti panozonetsa kuramba mugere pamba pemunhu kana musinganzwisisani, asi ngatizvinzwei muchikamu chinotevera. An evil is coming. Are worth fighting for. Zvinhu zvakawanda zvatiri kuona zviri kungobata maziso zvedu handizvo. Upenyu hwefeki anongoema tinyingu nguo dzouswa. Ukati udziye moto dzotsva. Murume mukuru unoomesa ashaya sewakarumurwa nemhandira aida kuti anhadzi asingasviki. Vatari tasvika muchikamu chechina tiri muchirongwa Mai Chisamba show umo tiri kukurukura kakukweshana kaya katinoda kuti tigadzirise, tizive mutemo, tiwadzane pakugarisana kwedu, nekuti chinangwa chedu chechirongwa chino ndechekuti kupokana kupere. Vanga vachitandadzana nesu manzwa kuti ndezvipi zvinoita kuti tigare tichinetsana. Vari pano vari kutibatsira verent board, mapurisa nemiwo vari pano. Ndoye pamuri vamwe nesandadzoka uchikuwa pane pekuti magetsi kana mvura bepa rinouya richitaura kuti magetsi $20 handiti zvakureva kuti kana muri paine maloja 2 landlord wechi3 munenge muchifana kuratidzana bepa modivhaidha mari yenyu handiti umwe neumwe wobhadhara mari yake yemagetsi yokwana. Asi tiri kuona kuti pari kuita dambudziko kune mamwe malandlord ane udyire vari kuita sokuti bepa remagetsi kana rauya haacharatidza maloja bepa, akungotaura chete nemuromo kuti ndiri kuda mari yemagetsi $20 pamunhu.
zvaakuita sekuti iye hachabhadhari mari yemagetsi ndisingazive kuti zviri pamutemo here. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Handizive kuti ndiani angatibatsire kujekesa nyaya iyoyo. Vamupfurutsa, tibatsirei. Zvinhu zvese zvinobva pachibvumirano. Kana chibvumirano chaitwa chinofanira kuonesa kuti kana muchibhadhara zvinhu zvakaita semvura, magetsi zvinofamba sei. Nokuti kana zvikange zvisina kuwirirana ndo panozouya dambudziko rekuti mumwe anoti aiwa imimi ndiwo unobhadhara mari yakati handina kumbotaura tinoratidzana. Nokuti imwe vamwe vanhu vanogona kuita chibvumirano chekuti havaratidzana vanongowirirana kuti unofanira kundibhadhara mari yakati pamwedzi zvatodarika. Kwoita vamwe kuti tinoratidzana mastatement, kana taratidzana mastatement kureva kuti taakufanira kugoverana zvinoringana nezvataona papepa. Zvino kana zvisina kuitika izvozvo ndo panouya kukwesherana kwatiunzwa vachitaura maya. Saka ndinogombedzera kuti musati mapinda wiriranai chaizvo pamusoro penhau yekuti izvi zvakaita sekuti kubhadhara mvura, magetsi zvinofambiswa sei. Kana zvichinzi tinoratidzana, iwe uchiregawo kuti kana mwedzi wapera wongonzi mari yakati wobhadhara usina kuona pepa, nokuti ndori unofanira kunongedzera kuti mari yatashandisa mwedzi unei mari yakati. Ndofunga ndingati mashoko makukutu ari kutaurwa nai. Ndakumbouya kuna mainge hama. Baba vapa kurudziro yakanaka vamupfurutsa. Kuti imiwe zvinhu izvi zvinowiriranwa, zvinonyorerana pasi. Patotaurwa kunzi panofanira kunge paine lisi yamunobvumidzana kuti izvi. Asika vazhinji vedu taamo kare. Tanga tisingazivewo nezvazvo. Nguva yese tinodzidza nai. Saka nhasi pachirongwa panotadzidza kuti aiwaka tinofanira kurakidzwa kuti magetsi aita mari yakati. Tinofanira kurakidzwa kuti mvura yaita zvakati. Tinofanira kunge tiine pepa rechibvumirano. Tochiita sei siri mumba vemunhu kare. Tozvitangira papi? Pamusoro Dr. Chisamba. Regai ndingoita sendinotsimbirira futi nyaya iri kutaurwa ye-lease agreement chibvumirano. Taita dambudziko revanhu vanongofarira kuti imba iyo ndaiona. Aiwa, tanga waona chibvumirano chemagariro auchaita mumba imomo. Chikashayikwa chibvumirano ichocho ndo panopinda mhirizhonga. Ngatingwarirei vanhu we kana tipinda mudzimba dzevanhu kuti titange taona zvibvumirano, tazviona, tazviverenga, tozvisaina kureva kuti ndabvuma magariro andichaita pamba apa. Ndizvozvo mashoko makukutu. Asi ndinoda kudzoka zvakare nemubvunzo. Nekuti tiri kuti munhu imwe imba yake haisi yekanzuru, mumwe ndeyekanzuru, mumwe ndedzemubatanidzwa, mumwe ndezvechi. Tine dzimba idzodzi dzakasiyana siyana. Zvinotendedzwa here? Ndingauye kwamuri here ndichichema kuti varamba? Nekuti muri kutiudza mutemoka. Kuti mutemo unoti ngapange paine chibvumirano. Mutemo unoti ko kana muridzi wemba asiri kuda. Muri kuti muridzi wemba kana asingadi kukupa chibvumirano anogona kuramba kuti ina kana muchida zvekunyorerana pasi endai munotsvaga kwazvinoda. Ndizvo chaizvo anenge achitori right akakuti enda unotsvaga kwaunoda. Iwewe enda unotsvaga kwaunoda, kune mutemo unoteedzerwa. Ukada kupinda panhu pasina mutemo, pese pasina mutemo panonetsa. Ukanga watobudirwa pachena kuti ina handite zvemutemo, ibva watobva pamba ipapo. Mashoko makukutu. Saka vadikani katakukupai simba radzo zvakwamuri. Vazhinji vari kufira kuti zvinondozoendepi? Ndozodini? Munoshaya kwokuenda makambobvepi? Apa pamba hapasi penyu kapa. Mati muri muloja nai. Asi munobvunza mubvunzo kuti hatina kana kwokuenda nevana. Kwamakambobva kana kuti kwamunobva ndo kwamunofanira kuenda. Kana mabvuma mutemo moita zvemutemo. Ndomboya pana amwene ndozoya pana baba pindura. Ndoya kune umurorongo. Taurako? Nyaya yekukama mombe isingafure. Unoona landlord every month anouya zokolekta mari. Mawindo akapwanyika haagadzirise. Madhoo, matepi. Toenda kunyaya yemagetsi yabva kutaurwa. Vazhinji vane zvikwereti kuzesa. Voisa prepaid meters. Iwewe ndiwo uchati paunongobhadharira chete mari yako yekuti ushandise magetsi prepaid. Orohwa nechikwereti. Ameno kuti ipapo panofamba sei. Regai vachagotibatsira vari kuno kudare. Asi zvamataurirwa zviya kuti zviri pachibvumirano. Nekuti kana muchinge muri pachibvumirano, handiti nyaya idzi dzamuri kutaura muri kuona maningi mawindo akafa, pombi dzakafa, zvimbudzi, unotonyara kana paine vaenzi watakura chimugoro wanodira. Ukazoya wakutakura chimugoro chechipiri, vanhu vakushamisa kuti yewe. Ko vakutotakura migoro mitatu miviri kwakanaka here ikoko. Zvinokurerutsa, handiti munozviona.
zvine kureritsa wasvika wakakama kaba musoro zvakaita amwene izvi uchitanga kubvunza ndipewo bhagedhi aiwaka. Saka izvozvo zvinhu zviri kunzi kana muchinge musina kuzviwirirana zvinonetsa kukomutsa. Imami muchandadzara nesu madzidzei maonei. Zvimwe zvakubhebhenurai maziso ndezvipi? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Regai nditore mukana uno wekukutendai mastudents ari pakati pedu, mauya kubva kumakambani akasiyana siyana, tinokutendai. Regai nditende zvikuru vadare vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai baba Mupfurutsa, tinokutendai vapindura, tinokutendai mainge hama, chief inspector. Aiwa, tinokutendai zvikuru vadikani. Zvakadii kusangana zvakare, svondo rinouya pane imwe naPeter P. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.